hazvina kumira zvakanaka. Road yakagadzirwa manje kuBluffview uko, vakomana Zimbabwe, construction company anenge achipuwa matenda aya, right? Road yakagadzirwa nguva diki bva yangoiswa mhenoka yakatop layer kana kuti yakasiiwa chinenge zvimapotholes, zvinenge zvimaswimming pool mukati, zvekuti amene kuti kana uchidriver moto unonga kufambira mu5 here kana kuti muchi, because imagine uchidriver moto yayo kuti ine low profile mege inosarira pasport ka, because hatingakutozvishaya kuti chi moto zvinhu zvinoparadza suspension kana kuti unonga kuti munotozodhumirana because mese mune mauda kudhiraivhira pakanaka ipapo. So apa nyaya iyi ndasangana nayo iri kungotenderera according to Hope Chimwono ndo yandaona anyora analysis dzinenge dzinonzwisisika panapa. Anyora kuti this is the 2 week later after a road in Harare Bluffview suburb was laid by a company owned by President Mnangagwa's advisor and business associate. Forceful constructing secures huge infrastructure contractors not because they are skilled but because of their connections and proximity to political power. One of the methods used by this regime to embezzle public funds is through infrastructure projects. They overcharge and deliver only the minimum, which is always a short work, and this is the regime's interpretation of the bare minimum. Zvikunzi muridzi wekampani iyoyo ndi-advisor wapresident Emmerson Mnangagwa ndiye akagadzira road iyoyo. Zvikanzi but kuwana tenda iyi kwaakaita haana kuwana tenda nekuti zvoni anogona basa, but hanzi kuwana matenders kwekuti ane maconnections kupolitics, ane maconnections kuma high offices acho. Ndo manyorero azvazoitwa naHope Chimwono panapa.